Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Papo patinokupai nhau dzinenge dzichiitika mumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tadzoka neupdate yenyaya yekesi yaProphet Walter Magaya, the founder of PhD Ministries. Magaya avo vakawanikwa vachiatenda court musi 26 January varunzi vari kufesa 4 counts of rape muri Zimbabwe. Zvinomira mushe zviri kunzi macounts aya ari kunzi akaitika gore ra 2016 kusvika mugore ra 2023 anosanganisira 4 macomplainants akasiyana. So macomplainants anosanganisira macongregants pamwe chete nemaemployees anga ari linked to institution yavaMagaya. Papanomira mushe the National Prosecuting Authority yabuda ichitsanangura maitikiro ari kunzi akaitika chiitiko ichochi muri Zimbabwe pabudisa an official statement on their X handle vachitaura ivo vachiti the leader and founder of PhD Ministries Walter Magaya was arraigned before the Harare Magistrates Court on the 26th of January 2026, facing 4 counts of rape. The charges span incidents alleged to have occurred between 2026 and 2023 involving 4 different complainants who were either congregants or employees linked to the accused person's institution. Count 1, 2020. A 24-year-old ministerial worker alleges she was invited to a hotel room under the pretext of Bible study, locked inside and raped. Count 2, 2023. A 22-year-old woman claims she was instructed to stay at Yada Hotel for prayers to stop spiritual manifestations, during which she was allegedly raped in the presidential suite. 2023. Count 3, 2026. A 32-year-old woman alleges the accused person offered her employment in a housing project, drove her to a Borrowdale house and raped her. Count 4, death not specified. A 21-year-old shop attendant alleges she was invited to a hotel as a reward for selling the accused person's books, where she was allegedly locked in a room and forced into sexual intercourse. The state opposed bail, citing the seriousness of the charges, risk of abscondment due to potential lengthy sentencing, and concerns over witness interference. The accused person is scheduled to appear at Harare Magistrates Court for trial beginning Monday, the 16th of February 2026, with proceedings set to run continuously until Thursday, the 19th of February 2026. On Wednesday, the 28th of January 2026, the accused person's lawyer filed a High Court bail application, with the bail hearing scheduled for Thursday, the 29th of January 2026. The NPAZ remains committed to upholding due process, protecting survivors, and ensuring the integrity of criminal proceedings. Ndomabuditsirwa akaitwa nyaya muri Zimbabwe the National Prosecuting Authority. Azinomira mushe Magaya vari kunzi vanogona kupiwa mutongo wakaomarara hanzi ndosaka vasiri kupiwa bail varutyira kunzi vanogona kuwanikwa vachitiza muri Zimbabwe. Tisingazii kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Mama, mukudizere mama. Yakusika. Munoona mama ka. Munogona kutaura kuti zvinhu zvakaoma zvikaita kwati vamwe vanhu vari kutoitirwa zvinhu. Vakamukanaka zindadiwa vakamuita birthday izvo vakamuendesa kuteki ari kucollege izvozvo. I know everything. I've got all the detail rese. But inini wakanga munhu aibudisa munyatwa. Munhu aibudisa munyatwa ndokuiwa kuita harafu. Wakati tinyane lawyer tinyorane pasi ndipo zvinhu zvako. So akatora pamberi peloya langu kuti Joshua I'm owing him a lot and I'm going to give him. But because there's nothing which is coming up. Why so evil? Saka inini zvanda kufonera ndikuudze mama kuti zvanda akuitawo inini ka zuva ranhasi rikadoka tatambudza asati auya kune loya rangu kuti ataura tipedze nyaya iyi kana kunyorana pasi wondipa zvawanondipa zvinhu zvacho vachindipa gradually sematauro wakaita inini ndakusongoita zvimwe zvese zvakusongoitika publicly. I'm going to have a press conference. I've got nothing to lose. The kind of kudhara endo gara kutsvaga kutondiuraya. I've heard everything. Wakauraya ndiwawo not inini hawo hawambofakanikwanisa. And wakuru vamwe muno munyika vakutozviziva kuti inini ndakabva kwaMagaya
Ndakabva kwamagaya nenyaya dzaka-ABCD. It wasn't my wish kuti ndibve kwamagaya inini. But vangasvika paise kundisungisa inini. Ivo ndiwari involved. Vachituma wana mangu kuti musungisei. Nenyaya risina kuita. Muningira wanya watanzi muningira wacho. Andakubvira namborowa munhu inini. But vakuti izvozvi ndakuti ifa nenzara because of this and that. Wakukangana zvawakaita. Kuti chechi yaimire ka. Inini ndakatomira muri dzakanyanyisa sere kuti vari kukuva vari paromana nzombe kana mujeri iko zvinezvi. Atiko zvaunde machikoro kwe. Ndakada regai tione kuti zvinofamba sei. Mama, mama kana mkandiwenga ndiwenge zvenyu. But andakana problem neni. Andina kana problem nemi kana zvachose. Ndakaudzwa wakabhega kwandiri kuti Jimmy, unonzwa sei kana ukaona junior yakutambudzika. Alright. Unonzwa kurwadziwa. But junior iko zvozi is surviving better than my kids. Is surviving better than my kids. And so reaching 50-50 ini kuti mararame andi kuchikwa kwanda junior ku international. Ini mwana wangu aenda iko kwanda andizo. Pani mwana wangu anofana kurarama a normal life. Anditi. Because ndikushaya kuti ndikushaya rent. 10 years ndichishandira munhu inini. Ndichimubudisa munyatwa. That is forgetting about that. Wachinyanga enda vanhu wavo wakana kuti I've got a list of ladies who wakabvisa nhumbu wanasera maruta wayonzwa wakabvisa nhumbu mako mangu ina namaichwero. I know everything about whatever happened. But izvo zvizwa wakutoita pake inini andichaziva wana uyatamba nashamira musikana wekwaitiuya wana nyari ndiwo akatanga kurara muimba yenyu man blessing. But I know everything about that. Muri kuNigeria inini. But I've never even disclosed it. I'm very close to you, but I've never disclosed anything. But now it's time to best. It's better kuti mimi muziwe iwo wa nyika yese kana world yese iziwe ndo zvinhu zvachiitika. Akasangofonera lwera unhasika. Muri kuionzwa muchaizwa chete nyaya dzimwe nenge akaita. Ora maita basa mama. Mama. Mukuti zvere mama. Munoona mama ka. Munogona kutaura kuti zvinhu zvakaoma zvikaita pati vamwe vanhu vari kutoitirwa zvinhu. Vakamusikana kazvitadiwa vakamuita birthday izvo vakamuendesa kuteki. Ari kucollege izvo zvizvo. I know everything. I've got all the detail rese. But inini wakanga munhu aivabudisa munyatwa. Munhu aibudisa munyatwa ndowakuita harafu. Wakati kuti uyane lawyer tinyorana pazvitupo zvinhu zvako. So wakatara pamberi peloya langu kuti zviso I'm owing him a lot. And I'm going to give him. But because there's nothing which is coming up. Why so evil? Saka inini zvanda kufonera ndikuudze mama. Kuti zvanda akuitawo inini ka. Zuva ranhasi rikadoka. Tatambudza asati auya kune loya rangu kuti ataura tipedze nyaya iyi. Kana kunyorana pasi, tonyorana pasi wondipa zvawanondipa. Zvinhu zvako zvachindipa gradually. Sematauro wakaita. Inini ndakusongoita zvinhu zvese zvakusongoitika publicly. I'm going to have a press conference. I've got nothing to lose. The kind of kudhara ndo gara kutsvaga kuti ndiuraye. I've heard everything. Wakauraya ndiwawo not inini haumbofanikwanisa. And wakuru vamwe munomunyika vakutozviziva kuti inini ndakabva kwamagaya. Ndakabva kwamagaya nenyaya dzaka-ABCD. It wasn't my wish kuti ndibve kwamagaya inini. But vangasvika paise ndipo kundisungisa inini. Ivo ndiwari involved. Vachituma wana mangu kuti musungisei. Nenyaya risina kuita. Muningira wanya watanzi muningira wacho. Andakubvira namborowa munhu inini. But vakuti izvozvi ndakuti ifa nenzara because of this and that. Wakukangana zvawakaita kuti chechi yaimire ka. Inini ndakatomira muri dzakanyanyisa sere kuti vari kukuva vari paromana nzombe kana mujeri iko zvinezvi. Atiko zvaunde machikoro kwe. Ndakada regai tione kuti zvinofamba sei. Mama inini mama kana mkandiwenga ndiwenge zvenyu. But andakana problem neni. Andina kana problem nemi kana zvachose. Ndakaudzwa wakabhega kwandiri kuti Jimmy, unonzwa sei kana ukaona junior yakutambudzika. Alright. Ndinonzwa kurwadziwa. But junior iko zvozi is surviving better than my kids. Is surviving better than my kids. And so reaching 50-50 ini kuti mararame andi kuchikwa kwanda junior ku international. Ini mwana wangu aenda iko kwanda andizo. Pani mwana wangu anofana kurarama a normal life. Anditi. Because ndikushaya kuti ndikushaya rent. 10 years ndichishandira munhu inini. Ndichimubudisa munyatwa. That is forgetting about that. Wachinyanga ana vanhu wavo wakana kuti I've got a list of ladies who wakabvisa nhumbu wanasera maruta wayonzwa wakabvisa nhumbu mako mangu ina namaichwero. I know everything about whatever happened. But izvo zvizwa wakutoita pake inini andichaziva wana uyatamba nashamira musikana wekwaitiuya wana nyari ndiwo akatanga kurara muimba yenyu man blessing. But I know everything about that. Muri kuNigeria inini. But I've never even disclosed it. I'm very close to you, but I've never disclosed anything. But now it's time to best. It's better kuti mimi muziwe iwo wa nyika yese kana world yese iziwe ndo zvinhu zvachiitika.
akasangufonera wakasangufonera lwana unasika muri kuionza muchaizwa chete yacho pamene venga akaita ora maita basa mama. Well, here we go, viewers. Witnesses, a very good morning to you. This is the 11th of May, 2021. The 11th of May, 2021. And we have this audio here that has been verified with sources who are close to the preacher, the controversial preacher, the convict, the man who was arrested and convicted in Zimbabwe 2 years ago. His bodyguard by the name James. James, I need to get his surname right here. James, oh my word. Zamu. James Zamu. James Zamu. Okay, that is his name there. So this is the conversation between Walter Magaya's wife and his their explosive phone call together and revealed here exclusively on Zimai.com. And this is coming at a time when the preacher has a pile of cases against him. And these include murder, those of murder, cases of people who were killed, 4 people, at least 4. Did I say 4? In actual fact, 5. There are 4 victims of poisoning using fake HIV medication. And then there is one of a woman. Walter Magaya, was bedding a woman by the name Chipo Chakanyuka, who he deployed on a fake church trip to Botswana, leading to her death. And now, what is happening? I've got someone in the comment box there who's just typed the comment pile of girls. That's maybe a poetic term to refer to the list that Walter Magaya has got here. Now his bodyguard, James Zamu, is speaking on what he alleges the preacher has been doing. And this is coming at a time when he has not been paid. He's complaining about not being paid. We are in the process. We are in the process right now of getting Magaya's lawyer for further comments and other people as well. And we shall update you, our viewers, witnesses, as soon as possible. But in the meantime, allow me to just quickly repeat this audio. Please do press the share button for others who should know what is happening to this man. Mama. By the way, I also wanted to say that I've tried to reach James Zamu. I can't reach him. His phone is failing. And I can only hope that he's okay. He has already sounded out here that he feels his life is in danger, that he could be killed at any time. Mama. Mama. Munogona kutaura kuti zvinhu zvakaoma zvikati pati vamwe vanhu vari kutoitirwa zvinhu vakamusikana kazvizadio akamaita birthday izvo vakamuendesa kuteki ari kucollege izvozvo izvo. I know everything, I've got all the detail rese, but inini wakukana munhu aibudisa munyatwa ndowakuita harafu wakuita kuti uya neloya tinyorane pasi tikupa zvinhu zvako. So akatara pamberi peloya langu kuti zviswa I'm owing him a lot and I'm going to give him, but there's nothing which is coming up. Why so evil? Saka inini zvandakufonera ndikuudze mama kuti zvandakuitawo inini ka zuva ranhasi rikadoka tatambudza asati auya kune loya rangu kuti ataura tipedze nyaya iyi kana kunyorana pasi tonyorana pasi wondipa zvawanondipa zvinhu zvacho vachindipa gradually semataro wakaita inini ndakutongoita zvinhu zvese zvakutongoitika publicly
I'm going to have a press conference. I've got nothing to lose. The kind of Kudara and Dog out to talk about to lie. I've heard everything. Walk out and wow, not in you. I know I'm fucking Panisa. And they have Dominica offices. In India, the Kabakama guy. Kabakama Gaming as the BCT. It doesn't my wish will become a guy. But I'm not sure I send people to Sungi signing. You don't want involved. Like tomorrow, Walamango to Musungi say, then you answer with a Munina and Muninocha. And don't put a number of money. But obviously, this was Ifan and Zara. Because of this and that, all Tangana to Okaita, would check Milega, in Nina to Milan, the said, what you go do all Barman and Jokan and Jerry was news. But people around them are scorable. They got a get one of the pharmacy. Mamma, Mamma can do engaging, but I'm not a problem. I'm not a problem. The guy who can better one the Jimmy, who knows what stay and on a junior out of Jiga, all right. You know what you but junior is surviving better than my kids. It's surviving better than my kids. And so did you get 50-50 with Maramian, which is that junior international. In no one I'm going to go and this. Put one on one for no more life. And did because the share with the range. 10 years in the Shandra Moon. That is forgetting about that. But you know, I've got a list of ladies who wakabisa numbu wanasera wanasera maruta wewe wawelonzo wakabisa numbu mako mangu ina na maichwero. I know everything about whatever happened, but it is zizwa wakuteta pake nini alichaziwa wana wanataka shamira msikana wewe yukaitiwa wananyari wadu wakatanga kurara mwimba yenyu man blessing. But I know everything about that. Muri Nigeria I mean. But I've never even disclosed it. I'm very close to you, but I've never disclosed anything. But now it's time to bet it. It's better with me muziwe. You want nika yese the whole yese is going to cheat. Akasangufuni alwela unasika. Mulki yonza mchaizi kwa chini yasi mwenye ngaga hii. Ora imaita baza mama.